Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma iyo yakamira sekudai: ndinoda kureururawo mabasa ose awo andiri kuita erima. Ndiri kushandiswa naSatani. Iyi ndiyo inonzi satanism chaiyo yandiri kuita. Ndakatanga zvakanaka mukoma, asi iko zvino ndava kuona kuti ndatova the agent of the devil. Zvakaitika mukoma Nashe ndezvekudai so: pandakauya muno muSouth Africa, iniwo ndakangokorawo ndichienda kuPentecostal Church. Ndokubva ndachizouya kunoku kuJoni. This was after I had separated with my husband because ainge ava neumwe mudzimai uyo waainge ofambidzana naye. Saka ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe murume uyo iye ainge achienda kuMasowe. Ndokubva achizonditi iye ainge achida kuti ndinge ndichizoendawo kuMasowe nekuda kwekuti murume wangu uyo wandainge ndakarambana naye iye tainge takangokurira tose tiri muPentecostal, zvekare nemamwe mabasa awo andainge ndava kuona vanhu vachiita avo vemuchechi medu. Ndakabva ndangoona kuti vanhu vazhinji vainge vangova varevi venhema. Saka mukutsamwa kwangu ndakabva ndachizobuda muchechi. Amai vangu vakarwadziwa mukoma pavakazvinzwa kuti ndainge ndava wekuMasowe, ndava kuenda kuMasowe. Ndakatoenda ndikatonotengawo micheka yangu ndikatosonesa magemenzi angu. So I was doing this because I was being rebellious, especially against God, against the church. Ndakabva ndachizoroorwa namadzibaba vaya tikagara tose, asi patakazononetsana ndepekuti madzibaba ava ivo vainge vaine dambudziko rainge riri pavari. Madzibaba vainge vaine vakadzi vakawanda ende ndo rainge riri basa ravo iroro. Vaiti kana vakaenda kunoshanda, because vaifamba nemurungu wavo vaita zvekugadzira road, vaiti kwose kwavanenge vaenda vaitosiya mukadzi ikoko. Saka ndakazofind out mukoma ndikarwadziwa apa ndainge ndava nepamuviri. Ndikati chivi chekutanga chandakaita ndechekuti ndakabvisa nhumbu iyo yainge yava ne6 months. Kana pandakaenda kuchipatara ndichiti ndikuda kubvisa nhumbu, vakandiudza kuti nhumbu iyi yainge yakura. Zvainge zviri sei kuti mwana ndinge ndichingomuchengeta? Ndikati kwete. Pandakaona kuti manesi vainge vasingadi kundibatsira, ini ndakabva ndaita chiramwa ndikabva ndachizoenda kumaNigerian vaya vanenge vaine zvima illegal abortion clinics. Hama dzangu panonzi panobviswa nhumbu panenge pasina kumira zvakanaka. Ini ndaingonzwa zvichinzi vanhu vanobvisa nhumbu, ndaisaziva kuti unoita zvinhu zvakaipa kudaro paunenge uchibvisa nhumbu. Munoziva kunonzi kuita satanism, especially kana ukaenda kuma-illegal abortion clinics ndokunoitwa satanism chaiyo yose, especially kana kuri kunzi nhumbu inenge yakura atova mwana, because at 6 months ainge atova mwana. Ndini uyo mukoma ndapiwa chimwe chipepa, zviya zvipepa zvinongopiwa vanhu muno muJoni zvekuti kana kuri kunzi unenge uchida kubvisa unongoenda. Ndikabva ndatora mafone numbers en'anga yacho iyoyo ndokubva ndachizoenda kuabortion clinic. Saka pandakangoona pakanzi we do abortion ndakangoti zvimwe kuda chainge chitori chipatara. Mukoma vanhu vaya vanobvisa nhumbu aya maNigerian vatori maritualist kana kuti masatanist anenge akatotumwa kuti vange vachiuya kuzoita mabasa akadaro. Ende zvakawandisa muSouth Africa, handizivi kuti nei, nekuti kumusha uko handisati ndakambozvinzwa ini kuti vanhu vanoenda kuma illegal abortion clinics. Hamene kuti sei zvakawanda muJoni kudaro, nekuti ipapo mukoma ndakashamisika. Tainge tiri vakadzi 10 mufunge zvenyu. Ndini ndainge ndiri muZimbabwean ega ipapo, vamwe vose ava vainge vari maSouth African vechidiki mukoma. Mwoyo wangu wakarwadza because painge paine umwe uyo ainge aine 9 months mufunge zvenyu. Musikana iyeye ndakati ndakamutarisa ndikati asi nhai kumwana uyu sei afunga kuita zvinhu zvakadai, kuti angada kubvisa nhumbu ine 9 months mufunge zvenyu. Takaita queue kudaro tiri 10 mukoma, 1 by 1 tichipinda. Saka Nigerian uyu akatibhadharisa mari dzainge dziri ma600 rands idzo dzatakabhadhara, obva wapiwa karisiti kako. Saka waienda kuchibag
back office chacho mukoma ndaiti zvimwe kuda yenge iri clinic. Ndakati ndichienda kuseri kwacho kwechishop kwacho kwainge kuine room mukoma ndakaona kuti pakambhedha kacho painge pakazara ropa mukoma. Ndakagara pane chimwe chicheya chainge chakatozarawo chakatondunya neropa mukoma nacho. Ndakabva ndachizopiwa chimwe chigauni chandakanzi ndige ndichipfeka ndokubva vachizotanga kuklina chitebhwe chiya. Ainge ari maNigerian maviri vakatopfeka zvimadhasikoti zviya zvinopfekwa nemadhokta ndokubva vachizotanga kuklina chimbedha chiya. Mukadzi uyo wavainge vabva mukuitisa abortion, mukadzi iyeye mukoma ainge akangorara pafloor, ainge achiri kurwadziwa akashama mukoma achiti ari kunzwa kutsva. Saka vainge vamupa mapiritsi epain, saka aiti ari kunzwa kutsva muropa make, saka ainge akangorara pafloor achiti ainge achida kuti chando chinge chichibuda mufloor chichimupinda munyama yake kuti ange achinzwa kakutonhorerwa. Mukoma nashe ndakati ndichinotarisa chimwe chidhishi, so painge paine chimwe chidhishi cheplastiki. Hii mukoma ka zvandakaona ka nezvandakaitwa handifi ndakazvikanganwa. Kubva ipapo mwoyo wangu ndipo pawakabva wachizoshanduka. Ipapo ndine mwoyo wakaoma mukoma wekuti kunyangwe mukati ngatiuraye munhu nezvandakaona ka ini ndinokwanisa kubata munhu kumudzipa kana kumuuraya. Ndokusaka ndati ini ndatova munhu anotongoshandira Satan, the devil himself. Ndini ndinotomushandira ini. Isatanism yandakatojoiniswa iyoyo. Paya ndakagara paya ndainge ndava kutanga kuzvidemba zvino kuti saka chandoda kumboita chii, zviri nani kuti ndinge ndichichengeta zvangu mwana wangu. Apa ndakagara ipapo mwana wangu akatanga kutamba mukoma achipfura achindikika mudumbu, asi ndakabva ndati ini handikwanisi kuti ndinge ndichichengeta mwana asina baba. Vakati vapedza kuklina chimbedha chiya vakabva vachizotora chimwe chiplastiki mukoma. Plastiki iroro rainge rakatozara zvaro neropa, vakangoripindura kudai ndokubva variradzika nethe other side kwainge kusina ropa. Apa hatina kana kumbogara takaitwa matesti kuti ari HIV negative ndehupi, ari HIV positive ndehupi. Ndipo paya pandakabva ndachizoradzikwa pambedha vakandibaya injection ndokubva vandipa mapiritsi. Mukoma nacho mushure mekunge ndanwa mapiritsi ndakanzwa kuti chibereko changu zvino chainge chovhurika, mwana ainge atofa. Mukoma nashe paya panonzi pari kuitwa abortion mukoma panenge pasina kumira zvakanaka, mwana haabudi wose. Vane chimwe chavanoshandisa kudhonza mwana, saka pavanenge vachidhonza mwana kudaro dzimwe nguva mukoma nashe mabody parts ake anenge achidambuka achisara mukati. Mwana wangu akabuda akaita rubvu. Apa pain yandainge ndichinzwa mukoma nashe ndaiti ndikachema vaibva vandibaya rimwe injection rekuti ndisanzwa pain. Saka injection iroro raizoita kuti ndinge ndichizonzwa chiveve. Vakazoti vapedza nene mukoma vainge vandibvarura zvekuti mastitch avakandiisa. Ndakazvidemba ndikati dai hangu ndakuenda kuchipatara kana kuti dai ndaenda hangu kumaprivate. Mukoma handikurudziri vanhu kuti vange vachienda kuma-illegal abortion clinics nekuti zvinoitika ikoko zvinotyisa. Mukoma nashe ndakazoti ndichinotarisa muchidhishi muya ndikaona mabody parts emwana wangu. Chakandirwadza mukoma nashe ndechekuti mwana uyu akatoita sekunge ainge ava kuzviziva kuti pano amai vava kutoda kutondiuraya. Saka vakazondipa mamwe mapiritsi vakanditi ndige ndichizorora. Ndakabva ndachizoenda mune chimwe chirumu ndikaona kuti mainge muine vamwe vakadzi 5 avo vainge vabvawo mukuitwa abortion, vainge varimo vakazorora. Ndikabva ndaitawo bed rest. Pandakanzwa kuti ndainge ndava kunzwa senani ndokubva ndabuda zvangu ndikadzokera kumba. Ndakaita mazuva ndichingochema nekuda kwezvandainge ndaita, but ndakangozvishingisa ndikabva ndati ndainge ndazviita izvi nekuda kwekuti ndainge ndisingadi kuchengeta mwana anenge asina baba. Fast forward mukoma iniwo ndakabva ndachizotangawo kuita zvekuprofita
asi zvinoitika mukomana nacho ndezvekuti inini nditori agent of the devil. Ndine vanhu avo vanouya kwandiri, vanhu ava ndinokwanisa kungosangana navo zuva randinenge ndichifanira kuti ndinge ndichisangana navo, ndinongoronga rwendo mukoma, ndinokwanisa kungobuda ndichiti ndikuda kuenda kutauni. Saka ndiri mutauni kudaro ndinenge ndichingofamba ndisingazivi kuti chandiri kuda, chandiri kutsvaka chimbori chii. Ndinozongoti kana ndikapinda mushop yandinenge ndapinda, like last time ndakangonzwa kuda kunotenga chingwa kuShoprite. Saka kune rengi yedu nekune Shoprite kure mukoma, ndakabva ndachizofamba ndikaenda kuShoprite kuya. Saka ndirimo muShoprite ndakati ndava kunotora chingwa, ndikabva ndasangana nevarume ivavo vandinogara ndichisangana navo. Saka varume ava vanondipa mvura yemuteuro yandinoshandisa, saka vanowanzo kundipa 5 liters. Saka vakabva vandipa 5 liters iya, ndokubva vanditi chienda kutil enda unobhadhara. Saka vakangondipa chiri chigubhu ch5 liters chespring water, ndikatoenda ndikanobhadhara chingwa changu zvekare mvura iya iyo yavakandipa ndo yandinenge ndichishandisa kana kuri kunzi vanhu vakauya pasowe rangu. Ndo mabasa awa andinoita mukoma. Zvakatangira ipapo apo pandakaita abortion. I think kuti nemoyo wandakaita nezvose zvandakaona, I think kana Satani akazviona kuti uyu munhu anokwanisa kundishandira, ndiyo nyaya yandiunza pano. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ini nditori the agent of the devil. Hey, pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndiri munhu ari very toxic, uye zvekare ndakabva mukuparadzira best friend yangu marriage yake. Iye haatozvioni kuti nekuda kwekuti ndiri munhu ari toxic ndokusaka ndakamuparadzira marriage yake. Saka mukadzi uyu handina kana gore ndabva mukuwirirana naye, takatotanga kutowirirana iro rino gore. So mukoma zvakaitika ndezvekudai. So nemukadzi uyu takangotanga kungowirirana. Pane zvandainge ndichida kutenga mune rimwe group, ndokubva tatotanga kutotaura tose. Ainge achindipawo miono yake. Saka akabva achizondiudza kuti pane imwe product iyo yaainge akamboshandisa, ndikabva ndachizoenda ndikanotenga paya product yacho muClicks, ndokubva tachizongotanga kungowirirana. Anogarawo mulocation mandinogara. Saka inini ndagara nditori munhu ndine bitterness nekuda kwezvakaitika previous marriage yangu. Saka ndakazoti ndava kuenda kumba kwake ndichimushanyira, ndaiona kuti murume wake ainge ari very romantic, something that my husband was not. Uye zvakare nemurume wandinodanana naye is not romantic. Saka ndainzwa rimwe godo rekuti mukoma ndakagomisidzira ndava kutoitira murume wake maactions. Pandakaona kuti iye ainge asingatozvioni kuti ndiri kumuitira maactions, ndikabva ndati pano ndoita sei. Mukoma nacho ndipo apo pandakabva ndachizoenda kun'anga. Ndaenda kun'anga ndikapiwa mushonga, asi mushonga iwoyo wakaramba kushanda. Ndikati pano ndava kutodzikisira murume wake. Mukoma ndainge ndava munhu ainge ava kungogara achishora murume wake nguva dzose. Ndaiti pane zvose zvaanenge aita ndobva ndamushora zvaanenge aitirwa zvekare nemurume wake. Akazozvitora akazviisa mumwoyo ndokubva achizorambana nemurume. Saka ndozvandiri izvozvo mukoma. Ndinowirirana nemunhu, kana kuri kunzi ndikawirirana nemunhu anenge ari married, by the time apo patinozoregedza kuva mabest friends anenge arambana nemurume wake. I am that toxic. Handifarire kuwirirana nemunhu anenge ari married. Kana kunyangwe tikatanga kuwirirana ari married, ndinenge ndichitofila jealous kuti sei ari married, and ndinenge ndichitoti kana paya kana atori kumba kwake ndinenge ndichitofila jealous kuti why is it iye aine murume inini ndisina. And sometimes handikwanise kungozvigamuchira kuti ndozvandiri, kuti ndiri munhu ari
toxic and ndinozviparadzira marelationship angu because ndichingopinda murelationship nemunhurume within even 1 week kana kuti 1 month murume iyeye ndinenge ndatomufina nekuda kwetoxic behavior yangu iyo yandiinayo. Ndiri very toxic zvekuti ndega ndinotozviona but ndo zvandiri, handikwanisi kuzvichinja. Anenge awiriranawo neni akateererawo zvandinenge ndichimuudza ndezvekwake, handiti umwe neumwe ane decision yake here. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvekare confession yangu yakamira sekudai so: ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakamboba foni parufu mukoma. Foni iyoyo ndakazoenda ndikanoitenga kumunhu uyo wandainge ndaitengesera nekuda kwezvandainge ndava kusangana nazvo. Ndakauya kuno kujoni, ndauya kuno kujoni ndikabva ndachizotanga kushanda as a maid. Saka ndainge ndichishandira mamwe maSouth African vainge vari maZulu, saka mukadzi wacho aindifarira zvisingaite. Saka kumusha kwavo kuKZN kwakabva kwachizoita rufu, saka mwana wake ainge achiri mudiki akabva achizonditora tikabva tachizoenda tose kuKZN. Taenda kuya takati tiri parufu mukoma. Saka painge paine umwe mukadzi uyo ainge aine foni yake. Foni iyoyo yainge yakanaka kwazvo, saka ndakabva ndaichiva ndokubva ndaba foni. Ndakati ndaba foni mukoma, ndokubva ndabvisa line ndikabva ndachizonoiviga motikari yamadam boss vangu. Ndakangoenda ndikanoipfekedzera muzasi mesiti. Mukoma foni yakatsvakwa, foni ikotsvakwa, vanhu havana kukwanisa kuiwana foni. Saka zoti tadzoka kuno kuJoburg, foni ndikabva ndaitora. Foni iyi ndakazoenda ndikanoitengesera umwe murume. Saka murume uyu akati andipa mari, akangondifonera akanditi iwe bho here? Ndikati kochi? Akanditi ndine mamwe mazihope andiri kurota. Ndakangofungidzirawo kuti sezvo ari munhu anongotaurawo nyaya dzimwe dzisinganzwiki, ndikangoti munhu uyu atanga kuhumana. Saka ndakazotanga kurotawo hope dzinotyisa, uye zvekare ndaiti masikati paya ndinenge ndiri ndega panze. Mukoma Nashi, ndainzwa kuti mumba munenge muine munhu anenge arimo anenge achinditevera. Zvandaita mukoma ndezvekuti makuseni ndaiti paya pandinenge ndichigadzirira madam kuti vange vachienda kubasa, zvekare nevana kuti vange vachienda kuchikoro, kana ndiine laundry yandinenge ndichida kuita, ndaitora hembe dzose ndodziisa mumawashing basket ndobva ndadziisa panze. Mukoma ndaitora extension cable ndobva ndaitira washini yangu panze, ndoswera ndichiita mabasa ose emumba but ndiri panze mukoma. Ndaitora ndiro ndosuka ndiri panze nekuti ndaitya kugara mumba ndiri ndega. Ndaizoti vana vechikoro kana vadzoka past 1 2 ndopandaitanga kumhanya mukoma ndichiita basa rose remumba, zvekuti madam boss vaizosvika zvavo ndapedza kuita mabasa ose emumba. Mukoma Nashi, ndakazotanga kurwara ndikabva ndachizoenda kumaprofita ndikaudzwa kuti foni yandainge ndakaba kuKZN muridzi wayo ainge akaromba, ndaifanira kuti ndinge ndichidzosera foni iyoyo. Ndakaenda kumurume uyo wandainge ndatengesera foni, ndakangoti ndichingomudza kuti ndainge ndichida foni yangu back. Akabva anditi wandigonera shamwari, tora hako foni yako but mari yangu ndinoida. Ndakamupa mari ndokubva andipa foni. Ndikadzokera ndakakwira ndikaenda kuKZN mukoma, ndikamutsvaka mukadzi iyeye kusvika ndamuwana, ndikamupa foni yake. Mukoma akabva achizotora chamboko akabva ati kwandiri kuti ndinge ndichikusunungura ndinofanira kuti ndinge ndichikurova. Akandirova nechamboko chiya muswe wemvuu. Mukoma akandirova kusvika ndava kubuda ropa kumusana kwangu. Akabva anditi zvaita. Ndakadzoka kuJoburg mukoma, asi ndainge ndichingoshinyira ndichiyuwira nepain because akazondizora mimwe mishonga kumusana kwangu. Akabva ati ini handibirwi, kana uchida kukasika kufa ndibire uone. Wakatoita laki kuti zvinhu zvangu zvakakupa mukana wekuti unge uchidzosa foni yangu. Ndo zvakaitika izvi Mukoma Nashi.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma kane zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mu comment section. Hey, yama one.